Right, zvatanga manje muri yeZimbabwe ndauya panapa nenyaya iri kuitika ndangoti ga ndova ndangokuzivisa zviri kuitika. President Emmerson Mnangagwa vabuda muZimbabwe. Zvamuchazoitawo neinformation iyi kai nandizive zvazvenyu. But nyaya iri panapa pari kubudiswa Ministry of Information yatobuda iri confirma His Excellency President Emmerson Mnangagwa has left Zimbabwe for Ethiopia to attend the 38th ordinary session of the African Union Summit. The summit will see Angolan President His Excellency João Lourenço take over the AU chairmanship from Islamic Republic of Mauritania. #engagement. Saka ndo zvinhu zviri kuitika, ndo zvinhu zvamafambira ipapa. So zvamuchazoitawo neinformation like I said, because you know a lot of people vakaona panapa patonzi pakulieni pakutobuda video yo kuna vanhu vari kubhipa inbox izviso haisi kufema maaudios mamessage, vamwe vari kutoisa mawhatsapp call, vamwe vachida kudzidzira kuvhundutsira. We don't care, we report as it is, because ndo zvatinenge tichingoona kuti ndo zvinenge zvichidiwa kuita. So ndiri ipapo Sengezo Shabangu ari kuvhura hombe ku Citizen Coalition for Change. Ari kuratidza kuti haasi kubatika. Nyaya iri kubuda yakadai so. Shabangu retains his superpowers as Triple C failed to cut him down. The Watchman Ncube lead Citizen Coalition for Change Triple C disciplinary hearing against Sengezo Shabangu has expressed a shocking reality despite facing serious charges of violating party rules. Shabangu remains politically untouchable. The hearing, which took place in Harare, charged Shabangu with defying the Triple C president, unlawfully restructuring parliament positions and communicating his decisions to state institutions without party approval. However, instead of a decisive ruling against him, the Triple C National Disciplinary Committee reserved judgment, effectively allowing Shabangu to retain in his grip on power for now. This development highlighting Watchman Ncube's failure to neutralize Shabangu through the courts as the self-imposed interim secretary general continues to operate with state backing. Shabangu's ability to override Triple C structures and exert influence over national institutions proves that he wields significant political superpowers, making him an unstoppable force within the opposition to the frustration of his critics. With the Triple C struggling to rein in his influence, Shabangu remains fairly in control, solidifying his position as Mnangagwa's most effective opposition disruptor. The party's interim struggles have once again played directly into his hands, leaving Triple C supporters questioning whether the leadership can ever remove him from the political equation. But inini nyaya iyi maonero andiri kuita ndakaitarisa since mukuona kuti zvinezvi noise yakutoitika kwana geza chinchi iri kuitika. I believe kuti vanhu vanenge vachishandisa Shabangu vaya vanenge vakutodzokera kunomubheka futi. Why am I saying this? Geza pakabuda ita zvinezvi tozoda iso tozoita demonstrations. Most of the times kuti demonstrations aya abudirire munenge matoita team up, gang up nevanhu ve opposition. Now what they want kuti zvizovhiringidzika, their disruptor uyu anenge aripo Shabangu anenge akamirira kuona kuti alright imi zveso mauda kuningina anongoti we want peace, hatisi kuda izvozvo, let's focus on national building, what zvaanenge achikuita relax, you know, zvotovhiringidzika zvinhu zvese zvotoita musango. Inini ndo maonero andiri kuzviita, because apa vanga kutoratidza kuti angasina basa zvakawanda vakutombomendera makoti chinchi. But it seems like this time around fanika iko zvinezvi uyu Mnangagwa abuda muZimbabwe atomboenda out, panenge pachitonetsa, panenge pachitopisa. Saka panenge patomeka sure panenge patonichi team racho rinenge rakatososwa kwese opposition yacho yakabatwa kuti dzvi uko vanenge vachitowa vari kuita. That's the current situation in Zimbabwe right now. Muri yeZimbabwe ndangoti ndidariko ndi panapa ndikuzivisa ma updates ari kuitika. So kana uchingotondiona ayo usazokangane kulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboyikane, icharamba ichiboyikana, tichingoramba tichingokupakurirai nhau news dzese dzinenge dzichiitika right. Zviri zvanhasi regedzai ndikusiyai muchiteerera audio vanhu vari kutaurawo zvakawanda. You know maZimbabweans havapererwi, havazarirwe nerwezimukanwa. But for your own information, I have nothing to do nema-audios aya. Regedzai vanhu vataura zvavari kuda. Kana uchingone zvakowo zvekutaura, namba ndichasiya pascreen obva ungotaurawo. Handisati ndamboona vanhu vasina fungwa sevanhu vezanu vari kuteera Mnangagwa. Shuwa kuekta kunge rungano zvaari kuita izvi. Achipinda pana Mugabe akabatsirwa naChiwenga. Nhasi Chiwenga atova enemy kwaari. Kumunhu rudzii? Zimunhu rakaita seiko iroro? Achafa akanyena masasavhimba, achadyiwa nenhunzi. Kana ari benzi remurume achadyiwa nenhunzi.
kusateerera. Uyu Gaddafi akaudzwa akadherera ari kupi? Musa unofa iwe Mnangagwa, toda kukukumura bhurugwa tinyatsoona kuti wakatakure chii chisina vamwe varume zvauri kuda kuabhusa vamwe vanhu, kukolonaiza nyika, kuzviita chii? We are sick and tired of you zimbavha remunhu nemhuri yako. Taneta nemi vanhu vasingadi kuti tinyatsogarika zvakanaka. Vana waparadza mhuri, waparadza vana nemadrugs enyu amuri kuita ikoko. Hapana chinhu chakanaka. Kubvira pawakapinda hapana respect, hakuna kana chii, kana mumarizevha vanhu vakatakura zvinorema, kunetswa nevana vanouya vakadhakwa mutoriro wamuri kutengesa munyika. Zvese izvozvo zvichapera ndimbokudzai. Hatisina kana nyaya yekutaura newe. We are sick and tired. Iniseni handifungi kuti kune imwe nyaya yatofanira kutaura naye, but tiri kuchemera upfumi hwenyika iri kuri kututwa hamene kuti muri kututa muchiisa kune dzipi nyika. Zvese zvimabhizinesi zvamuri kuti zvimabhizinesi izvo endi tiri kuzvitora. Musafunge kuti zvakaitwa naMugabe kuti akaenda nepfuma yese yenyika, iwe you will do the same. Ezvino izvi vanhu veZimbabwe, mukai mutore pfuma yenyu. Hapana pfuma iri kuenda naMnangagwa. Hakuna mhuri yaMnangagwa inoenda nepfuma. Pfuma yese inotosara. Hatimboitwa zvakaitwa Mugabe. Kana ivo vana vaMugabe ivavo, maplazi anofanira kutorwa 1 for each. Hakuna munhu anoenda nemaplazi 39 kuti zvadii, kuti ndiega munyika, kuti wakaita sei, kuti zvadii. Taneta neMnangagwa munhu asina pfungwa, nevarakashi vake ava vasina maziso kunge hamene kunge mugurwe. Ayo ari kutaura uyu ari kutoti ye njani uyu hamene unonzi ane maziso anonge gurwe, andaona achitaura. Taneta nemwe chimbobudai. We are sick and tired. Pane chimwe chituta chandabva kunzwa apa chaachichitaura zvokuti G40 kudi ichocho ndo chinonzi chituta manje, ndo chinonzi chituta. Kana uri murakashikai kure kumateretu, noti zvako zvokuda kuuya uchititaurira ngamename kurwisa idhi uri kuda kuzama kuda kuti kudiko. Ndimo vanhu vanotinzwisa nehasha, ndimo vanhu vanotinzwisa hasha. Momboziva kuti tiri kupupira tina hasha dzakadi. Musataura zvisina basa. Vamwe vanhu vanofanira kurega kungohumana apa. Vamwe vanhu vanofanira kungorega kuhumana apa, because vanotitaurira zvinhu zvisina kana musoro. Saka zvaari kuda kukurudzira 2030, because hatisi kunyatsonzwa zvaari kuzama kuda kunyatsotaura achibva kune kwaari kuda kuenda. Zvaari kutaura kuti hanzi 8 years dzakatongwa naED ne30 something years dzakazotongwa naMugabe. Iye ED wacho akanga asipo. ED wacho pa30 something idzodzo plus 8 years dzaakatonga idzi, makore manganiwa. Ngavarege kuda kuitiita zvituta kuda kutiita vanhu vakapusa. Hatina kunyanya kupusa zvekubva vanyanya kuda kutiita vanhu vavo zvavanoita. Zvokuti chii kana kuti chii, Mnangagwa he must go. Mnangagwa ngaarove pasi. Hatichadi. NeZANU-PF yacho iyoyo hatichadi. Zvokuvhoterwa angataure kuvhoterwa kuti hanzi chamisa kudi. Chamisa anongodiwa nevanhu. ZANU kubva kuma 208 kusvika izvozvi anongori mastrategy. Hapana kana free and fair election inoitwa muZimbabwe neZANU. Ndipo pepe patinoti maadvisor adambudzwa. Handifungi kuti pane hwana akamboenda kuchikoreni, kusanganisira naiye wacho handifungi kuti akatomboenda kuchikoreni. Unoona kuti one, blessed Gezawe
izvezvi munhu akatariswa nevanhu vose nezimbabwe yose, nyika yose yakaisa maziso paari. Ende tingati 90% yevanhu yezvizvaro zvemuzimbabwe muno vari kumutsigira. Saka izvezvi vomanya votsvagana naye kuda kuti vamusungi vamuvharire. Zvinongori pachena kuti pakangoita mupurisa 1 abata Geza zvaizvozvi kunzi vamubata pozara panyuzi kunzi Comrade Bombshell vasungwa vavharirwa vari pakati. Haoni kuti ipapo ndokutode navanhu ndokutotanga kwemusindo kaikoko. Vanhu obviously vandosumuka kavotonozara pakembi ipapo potoita noise zvototanga. Saka ameno rikatimboona afungi madhara rikatimbozviona kwazvinogumira, but apa varasika zvachose.